yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, apo patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Ukaona ndakadai so ndiziva kuti ndinenge ndauya ndine mufaro paface pangu kudai so ndinenge ndine good news. Pane zvinhu zviripo zviri kutaurika panapa, right? Nyaya iri panapa muri yeZimbabwe nyaya yakanakira munhu wese zvake ari mujoza muno munai. Izvi zvinofadza izvi. Kune vanhu vanenge vari ready, vanenge vari qualified, vanenge vainazvo. Ndiri kutambira shoko pari kunzi Deputy Home Affairs Minister Njabulo Nzuza says foreign nationals who hold Zimbabwean exemption permits who seek to stay in the country can apply for permanent residence because the ZEP was a temporary arrangement. Iyo yanga iri kubuda ichitaurwa, vanga vari kutopedza nenyaya yacho vari kunana newsroom Africa uko ndiko vanga vari kufambira nyaya dzacho idzodzo vachidzitaura. Zvanaka izvi. Vamwe vakutodedzera kuti 2030 unonga kudedzera kuti 2050 kana kuti zvamuchose. Because at the end of the day zvakangofanana kumana iti vanhu vakawanda tamboraramira side kanaka honestly tamboraramira. Usaka iwo utoziva kuti kana iwo une that ZTP nyaya inegare inobohwa zvo munhu anenge asina ZTP ndiye anotanga kubhoeka vanhu makuita sei komi makuda kutipengera makuita sei, but apa pamunhu anga atsva nedebate ranga richirohwa apa ndobva asvika pakuzongobuditsa chokwadi chese kuti aiwa kana une ZTP zvamanje manje wakwanisa kuita sei kuenda kuti unopuwa permanent residence kuno apply kutoti wato mwana wevu wakwanisa kuti tayori kutoita mastenza agara akachipa for your information. Vamwe vatori malenders vasina permanent residence acho iwayo unozodei mangwana. Zvimwe zvacho zvaunozoita une information iyi handizozivi, ndangoti ndingokuudzawo kuti ndo zvinhu zviri kutaurika.